Manhero akanaka hama dzangu, tasangana zvakare muChurch and Society, chirongwa chamunonzirwa neHighfield Congregation yeReformed Church in Zimbabwe, patinokurukura zvese zvatinosangana nazvo musociety yatinogara. Zita rangu ndinonzi Ray Mawerera. Ndine vadare vandinawo pazuva ranhasi vatichange tichikurukura nhau yatakasira panzira last week, nhau yebribery and corruption. Ndichangokumbira kuti vadare vazvireve kuti ndivanani tozopinda muchirongwa chedu. Ngatitange this time nekoko. Makadi vadiwa vatari. Zita rangu ndinonzi Jairus Makahamadze, ndinonamata ndiri paReformed Church paHighfield. Mwenzi wedu tichinaye. Makadi vatereri, ini ndinonzi Dr. Munyaradzi Magiga, ndiri Acting General Manager kuZimbabwe Anti-Corruption Commission. Anti-Corruption Commission. Makadi amadzinodiwa tadzokazve mai pahwauya Reformed Church Zimbabwe Highfield Congregation. Okay, next name. Makadi padikani ndinoitwa maindaro kwa Reformed Church dziri pano paHighfield. Makadi vatereri nevaone vanotiona panguva ino yemanhero ano, ndinoitwa candidate minister Manamike weReformed Church in Zimbabwe. Tatenda, toda kutenda vadare nekuramba vainesi kuti tikontinue program yedu. Regai ndikumbire vaMakahamadze kuti vatitangire nomunanato. Namatei. Marwa musorulingana statenzo Jesu Kristu tutendai madekwana ano. Nekuda kwoumwe mukana zvomatipa ukutukure pamusoro penyaya iyi yatekeshera munyika yanetsa yashungurudza inokonana neshoko renyu, nyaya yechoko muumwe neuori mhando dzacho nekuwanda kwadzo tinoona dzatekeshera mupasi rino. Asi tinokumbira kuti Mwari Baba mutibatsire kuti uori hupere, nekuti chinhu chinonyangadza pamberi penyu sekuringa kwatoita magore pakurukura kwatiri kuti madekwana ano. Tinokumbira kuti Mwari Baba mutitungamirire, umwe neumwe achateerera nekuona chirongwa chino awane chaangabatsirana nacho. Tatenda chitungamirira muzita raTenzi Jesu Kristu. Amen. Amen. Hama dzangu, ndafunga kuti titangire patakasira palast program yatakaita. Taitaura nenyaya yevanochinja mari, money changers. Ndoda kuti Dr. Magiga mupinde panyaya yemoney changers. Tisaisire panzira. Nekuti vaManamike vakaibata asi havana kupedza. Ndiona kunge havana kupedza. Vaitaura zviri politically correct. Ndinotenda chaizvo nenguva yamatipa. Hongu nyaya yatakasira panzira iya inyaya hombe chose. Asi regai ndigadzirise nyaya yokuti kune vanonzi money changers. Atitarisiri kuva namaterms okusanitizer kuti mhosva ite sechinhu chakanaka. Chokutanga isu tingatomati macash baron. Sei tichidaro ndozvokuti kuti uite basa rokutambira mari uchitengesa mari ibasa rinotowanikwa kumabengi. Saka iwe kana usina kuregisterwa neReserve Bank of Zimbabwe kuti uchazenge uchichinja mari kana kutengesera vanhu mari, aiwa uri kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Naizvozvo tiri kuda kuti apa patidzikise nyaya yedu pakuti money is a medium of exchange. It is not a commodity. Now you cannot come wash your body every morning, go to a certain street corner and say, today I'll be selling a commodity called money. Then the money loses its literal meaning. What we are going to say is, isu vatereri vedu tangachida kuti munzwisise zvonezvi. Kana uri mubasa cash baron, uri kutoita mhosva. Naizvozvo tikasangana newe kana tikawanikwa kune munhu watiudza kuti ndo paunoitira ipapo, tinogona kutouyawo nemari dzedu tasi toda kutenga, tichakubata. Ende kana takubata, zvinhu zvinonyanya kunyadzisa panapa mufundisi magara mataura imimi. Isusu hatigoni kupedza tsvakuru dzedu nekufeya kwedu tisina kusvika kuchechi kwenyu. Saka tichauya nemwe kuchechi, muri mumota takakusungai, chita chigokuonai kuti iri cash baron. Munongovaziva vanhu vekuchechi, vanhu vanenge vaida kunamata, tichavapa nguva yekukunamatirai.
asi imi hatisi kuzokuregedzai nokuti maita mhosva yenyu. Zviri pamutemo wenyika izvozvo, tinotenda. Maipagouya mune munoda kutaura. Mazvita henyu, ini ndoda kuuya uri mubvunzo kuna Doc. Mubvunzo wangu unoti system yedu muZimbabwe yakamira zvakanaka here? Nemhaka yei tikaenda kune dzimwe nyika auoni vanhu vanochinja mari murodhi. Unotoziva kuti mari yako unoenda kuBeru unochinja kana kubenki. Saka ndoda kubvunza imi ve-anti corruption kuti ndo mubvunzo wekutanga wandabvunza nditi wechipiri mapurisa chaiwo ndinomaona achitopfuura nepano vanhu vari kuchinja mari vachitoenda zvavo vachisiya zvakadaro. Now we are saying society avoid corruption. Tidetsereiwo ipapo. Todini nokuti ndiri kuona kuti zvinoramba chose nekuti vemutemo vacho vakarelaxa system yacho iri kuita sokunge iri kutoita enforce kuti ngazvirambe zvakadaro nokuti ndamboona vanhu vachidzingwa vanhu vachingochinja mari dzavo ikonova kutodzibata kudai pachena munhu achitopfuura maita zvakanaka. Ndinotambira mubvunzo wakanaka saiwoyo ende unotaridzana nechokwadi chatakatarisana nacho senyika yeZimbabwe. Asi regai ndimhanye pakuti kana Zimbabwe ikaita munhu anonzi mupurisa angava mudzimai kana kuti murume, mucherechedzo wokuti mutemo wenyika iyi ndiye munhu ari pamberi make sure kuti anoutevedzera. Mukaona mupurisa akupfuura panoitika mhosva, chekutanga ndezvatati corruption ine chokuita nohunhu hwake hwatorasa nokuti basa rake rinofanira kutoti ipapo aite enforce the law. Now hatina mhosva inofanira kubvumidzwa munyika. Hazvina nebasa rese kuti tingawana munhu achiti letwe indangozobatawo hangu chibharo nokuti handina mudzimai kana kuti ndakamira ndakadai uye vanobata takawanda. Hazvine nekuwanda kwavanhu, zvine chokuita nokuti mutemo unoti kudii, hunhu hunoti kudini, Mwari vari kuti kudii. Tarisaiwo kuti kazhinji mitemo yedu yenyika yedu haina painopesana neyaMwari. Saka naizvozvo tinofanira kubatikana nokuti tisu vokutanga kuratidza kuti corruption yacho hatidi. Tichitanga nemi vacho musati maenda kumupurisa, tangai inini mupurisa ashaiwo kusunga, we-anti corruption ashaiwo kusunga. Tikadero chete nyika yedu yanaka. In other words, ma-cash baron hatichati ma-money changers manje. Ma-money changer, ma-cash barons vari kuita zvinhu zvisiri pamutemo. Chinhu chese chisiri pamutemo is a sin. Tinowirirana amanami. Yeah, that's true. That's correct. It's only the quadriple define at Chiva, but we might be talking about the same thing. Kuti webze kuti chivi tikurishandisa tiri from a spiritual realm or a religious realm, if I'm to put it that way. Webze kuti crime mhosva inotowanikwa muchivi kuzonzi hai mhosva iyi karinga paratidza kuti even when our courts are in session they tend to acknowledge the holy book in what they are doing. Unakaze vari kuacknowledge kuti no takati kudhiraivha mitemo ikai kubva mushoko raMwari. Saka munhu ari mukristu anofanira kusaremerwa nekusapara mhosva nekuti agara mhosva kwaari isati yanzi mhosva nenyika imhosva already kuti handifaniri kunge ndichidaro pasina nyika yataura izvozvo. Saka ndikoti izvozvo zvoga zvinofanirwa kunotisunda pakuziva kuti zvinhu zvakafanana chivi nemhosva. Mhosva yazongova defined nemasystems epanyika anodhila nayo immediately. Chivi unogona kuti ndochiya chekuti munhu angoenda kana ve-anti-corruption vakasakubata uchiita echingoti hamene hapana mwari wako. Asi mhosva iri kunzi tikatokubata tine makore 2 yekuti ndochazongozoita kuti inzi yacrime isini. Saka sin can be hidden. Pamwe pachino kutoshaya futi pane zvimwe zvivi chivi chakatokuroreka crime. Pane zvimwe zvivi zvogona kutoshayikwa kumhosva kuti asi chichingori chivi atashaya kuitisa kupi kumhosva ichi asi chivi. Ndoda kuramba ndiinemi, ndoda kupai scenario mamanamiki. Mukereke moita munhu ane mari yakawanda yaanofunga kuti arida kuisa donation kuchurch as a benefactor wechurch. Isusu tiri kuvaka panapa iyo tinoda kupai
mari yekuti munovaka chechi yese makasununguka, zvimwe zvinhu zvese muzopedzisa zveimuka. Asi munhu iyeye vamwe vese vanoti mari dzake hadziuyi nenzira yakanaka. Munhu anoita mabasa anzi they are from illegal proceeds dzemari iyoyo. Saka mari iyoyo iri kuuya kuzodhonetwa kuchechi. Munotambira makatarira divi here, kana kuti munoti ingori ruma hatina chokwadi nazvo, kana kuti it's a very good question. Chekutanga what I would want to say is that as a church hatigoni kutresa mari yose kuchena kwayo kana kusviba kwayo. That's one thing I want to make it clear. Hatigoni kutresa kusviba kwayo kana kuti pane imwe inototaurika kusviba kwayo neimwe isingataurika sayakasviba. Saka hatigoni kudzitresa kusviba kana kuchena kwadzo. But that does not mean that does not mean we encourage criminal tendencies for the sake of giving unto God. Why ndichidaro? Mtaona kuti Judas Iscariot apedza kutengesa Jesu, mari yake yanga yakashata chose. Andika aina nayo kuvakuru vetemberi vakaziva kuti yakashata. The only thing they do wakati no mari hatigoni kuitambira. Toiendesa kundotenga munda uchavibva vamwe vakafanana newe vatinoti veshe. Saka zvaingoreva you might not get to the same position now, but the interpretation yanga iripo ndeyekuti it is the duty of the church to stand against criminal act. Ndo zvaingotiraya kureva kuti church ndo yambowirana naJudas, but isu hatigoni kuasosieta nemawiro aita mari yani, mawiro aita mari yako. Saka zvakakosha kuti somufundisi zvinose kuti zvinogosha, but somufundisi neutungamiri hwechechi zvakakosha kuti kana mari yavamakahamadza echinzi avamakahamadzeka mutendi wenyu ane zvaari kuita uyu zvisina kunaka. Handiti zvakakosha kutaura navamakahamadza. So somufundisi avamakahamadza imi mabasa amunongoita kana munotaura nanyaya mutendi wamunotomira naye anokuzivisai mawandiro atamari. Saka accountability kana kuti kugamuchirika kwemari yomunhu ndekwekuti iri kugamuchirwa mukusaziva mumashoko ekuti hazveshuwa unoiwana nenzira yakati yakaipa, but we have many people donating to church, many people donating to orphanages nemari dzisina kunaka, unless and until pazova neproven evidence yatingaziva muzaki kuti zaki munhu uyu ndewenyu hasi wedu. So the question is there. Look at the question is very clear. Zvainongoemphasize ndeyekuti as the church we should stand with my guidelines of doing things really right. Although it is an audit system now, ndo vanomborine hondo church dzamunoona dzimwe dzacho dzakavakwa nemari dzekuba, if you want to put it that way, but hatigoni kuva neaudit system kuti because it's an accusation kuti vamawira mari enyu hatiidi sechurch nekuti tohwa kuti munonge munochinja mari. Vamawira kuti no ndochinja mari asi haisiyo ndakachinja munoita tingotaya kuti hatigoni kuva neline ratogona kudhirowa kuti iyi mari hatigoni kuitambira, iyi totambira. Zviri kumuridzi wemari toconfess kuti mari yangu ika ndokupa yangu but haisi kwatodziwana. Kana maona zvisingaitika regai ndidzokere nawo. Chechi yoti we need the money. Remaidaroko mamuchiseka taura yekuti muri kuseka. I do believe kuti maipagauya vakauya nemari muchechi vari kuuya nayo kuna Mwari, havasi kuuya nayo kuvanhu. Mwari ndivo vane ongororo yemari yamaipagauya kuti imari yakaita sei. Isechechi tinongotambira mari. Ndiri inini ndinongosununguka kutora mari toshandisa. Isusu kana tichizoti tichaitora toishandisa ine proper way tichaivakisa chechi yaMwari. Zvayauya ichinzi namaipagauya ngaiitwe ndo zvatiri kuiitisa. Inini I've played my part. Maipagauya shoko raMwari rinoti do not judge. Saka izini ndikati mari yamaipagauya yashata ndakutojaja. Saka regai Mwari vajaje vega kuti mari yamaipagauya haifaniri kuve ine ropafadzo nekuti yakasviba. Vari ivo Mwari nekuti ndo vanoropafadza mari yamaipagauya nekuuya kwayo. Isusu sevanhu vekereka hatigoni kuropafadza mari yamaipagauya. But maipagauya vacho munotenda here kuti pane macriminal elements anopinda mukereke achiwanda nekereke? Ya zvinoitika, asi panhau yamabva kutaura iyoyi
ndabata pachitaurwa namufundisi vachiti vakazotora mariya vakati ngaitengeswe munda. In other words, vakaitora vakaishandisa. Saka ndona sokuti point yamaindarukwa iyi ichokwadi. Mwari, let him judge the person. Kana waunza mari wongo uchiita zvokuita zvechicriminal, istochi vakakereke kuti vanobhuya vachizodi ndakutora pane yaJudhasi yakuti vakakereke kuti vanobhuya vachiwana kokupindira. Uyezve ndoda kusapota point yamufundisi Manamike yekuti ndiani ungagona kuteverera kuti nendai paguva yemari yenyu maiwana sei? Hakuna. It's just kungonzwawo nevanhu kuti vari kuita zvakati. Kana pamwe ndine zvimwe zvandoita zvakanaka ndotora ndoisa uko. Uye ndorangarira kuti kachiita munamato wezvipo kazhinji mukateerera munhu anoti Mwari natsaivo mari kwayabva kuti igozobata basa renyu. Saka ndonaso kuti pazvipo apa hama dzangu reality inoti tikangodero hakuna unouya nemari. Doc, muchadaira nyaya but pane mubvunzo watichazoda kubvunza imbopindai panyaya yekutaura. Hongu ndiri kunzwa kuti nyaya iri kupisa chaizvo but ndoda kutangira pavasira kuti vazopedzisira nyaya yavo vakatarisa vachiti iwewe munhu pachezvako wauya nemari iwewe. Saka taramba tiri pashoko redu riya rokuti uori huno chokuita nounhu hwako. Kana tichiunza kuimba yaMwari zvipiriso zvine chipomerwa tiri kuti kudii? Ispiriso vaKristu vacho. Ina handisi mufundisi angu. Asi kuti ndandichida kutaura nyaya yokuti seZimbabwe Anti-Corruption Commission tine zvirongwa zvatinazvo tishandisa mutemo unonzi Unexplained Wealth Orders. Iyi amendment act yakaiswa kumoney laundering. Money laundering ndizvo kuti wawana mari uku wainda kumaondotora madiamonds watengesa mari yako wochida kuzoichenura manje wobva wati mari yangu yakabva pachigayo chatinogaya chibage ichi waiwacha kuti tese mari chena handiti. Saka isusu nemutemo watava nawo amendment act iyi tinosungirwa kuti munhu wese ane upfumi munongofungidzira kuti uyu une upfumi hunodarika $100,000 mune right yokuuya kuzotinyevera kuti wakawana kupi. Isu hatimusungi, tinomudaidza. Svikaiwo kuno kubasa kwedu vanhu vanoti kana kuti takaenda tikandoona maproperties enyu anodarika mari 100,000 makamboiwana sei? Saka chokupatai nekuya namari sitsi akone zvose asi pane vatati tadaidza iko zvino vana mari hapana wamboti adarika 15,000. Dzimwe dzimba takatotora sezvamunoziva kuruwa kuti takatotora imwe imba yomwe mushandi angashanda muhurumende izvozvi ende tine dzakawanda dzatiri kuzotora. Tine motikari dzinotaura dzakatengwa navanhu asi havasi kudini kutsanangura kuti mari yakamira sei. Saka ina ndichida kuti tipe yambiro kuchechi navateereri vedu nevakatitarira kuti mari isina tsananguro yakanaka haina kumira zvakanaka kuti iinde pamberi paMwari. Pfungwa dzawakaita uchidira munhu kana kuti wakatouraya munhu ukarobha kuti utore mari iyoyo ndiwe wozoda kuti nhasi ichizondotenga munda sezviri kutaurwa pavhesi nei. Indionazo kuti tingapedza nyika yose neukororo. Chekutanga ngatitange tamira pachokwadi savaKristu, savanamati, towana mari dzakachena, mari dzisina zvipomerwa tiyatiisa pamberi paMwari. Tokuona kwangu. Doc, I think this is a good time yekuti tichipinda muZimbabwe Anti-Corruption Commission chaiyo as it stands. Hurumende yakaita set up the Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Toda kuti tinzwisise kuti sei vakaona zvakakodzera kuti pave neZimbabwe Anti-Corruption Commission. Chingi changa chaitika, uori hwanga wasvika to what extent zvanga zvanyanya kushata kudii, uye mozotitsanangurira kuti what exactly basa renyu ramunoita and how isusu sevanhu we can also make a contribution. Tinotenda chaizvo. Tichada kuti vanhu vayeuke kuti Zimbabwe Anti-Corruption Commission yakavapo zviri pamutemo in 2004 but iyo establishment yacho yakazoitwa 2005 to 2006 muna September. Right, nyaya yakanga yaitika ndeyekuti vanhu vachayeuka zvana Willowgate scandal
zvana Samson Bernard Mashata paweni akapa musoro wechitima waifamba uchikwe vanhu vose Mashanda achitodai kuti chifambe zvakanaka chichifamba nomunjanji. Tinoziva dambudziko rokuti GMB rakamboitengesera chibagwe chese mukasara musina nyika itarisana nedambudziko. Naizvozvo mapazi ehurumende mamwe ose anga aripo zviri pamutemo, mapurisa aripo, vamwe vose vanoinvestigata varipo, vakazozviona zvakakodzera kuti aiwa mhosva dzouori dzinoda badzi rakamirira izvozvo chete. Ndo zvakaita kuti tivepo isusu. Now Zimbabwe Anti-Corruption Commission yaisiwa zviri pamutemo ichishandisa Enabling Act yacho chapter 922 inonzi Anti-Corruption Commission Act. Mabasa ayo number 1 ndoyo kudzidzisa vanhu to raise anti-corruption awareness among the people. Ndocho kutanga ichocho. Hatina chishuwo chokuindisa vanhu kujere, hatina nyota yokusunga vanhu, asi tine nyota yokuti dai vanhu vaziva chokwadi varegera nyaya dzouori idzi. Saka tinodzidzisa vanhu. Toita inonzi prevention ye-corruption. Inobuda pakuti tine madepartment inonzi ye-compliance and systems. Tinofamba private and public institutions. Totarisa ma-systems yenyu kuti apa patingavhara sei kuti mari dzisarasika, upfumi husarasika. Right. Todzidzisa tiita mareports edu akanaka. Vanhu votevedzera izvozvo, hapana achasungwa kana tatevedzera izvozvo. Then vaya varamba kuteerera ndo patinoshandisa inonzi na president Shamwino Munyu. Toita investigate nyaya dzacho, taita investigate tichakumisa pamberi pamatare. But tarisai muone kuti hatingo investigate tongoti nokuti munhu anenerwa. Panofana kunge pane mutemo unotaridza kuti umbo wabuda painvestigation hunoratidza kuti munhu zvechokwadi akaita mhosva. Naizvozvo tondomisa pamberi pamatare. Munhu uya unobva azvipupurira oga ochenurwa, kana asina kuchenurwa anobva aenda kujeri. Ndo mabasa mahombe atingati tinoita seZimbabwe Anti-Corruption Commission. Okay, but haingobati vehurumende chete neve maparastatal inosvika ku private sector as well. Wongu tinosvika ku private sector. Ndo saka paya patatsanangura definition ye corruption ndapedzira ndichisimbisa kuti section 174 yatati yaya abuse of office of public office ndio yakanyanyira kuma parastatal nehurumende, asi dzimwe dzose dzino apply ku private sector. Saka tinogona kutouya tozokusungira pachi tuckshop chako ipapo kana uchiita zvouori uri ipapo. Ma NGO the same, vese tinokava vese. Okay. Pane vambotaura vachiti fish rot from the head. Vanga vachitaura kuti fight against corruption inofanira kutangira kumusoro. Nekuti vamwe vanonzi vanowanikwa vari mumaacts euori wayo vari in leadership yekuti vanhu vakazviona vanoti ivo vari kuzviita wani. Mubvunzo wewe wakanakisa zvisingambobviri ende maita matipa mukana wakadai. Hongu tinozvibvuma izvozvo. Ndosaka muchiona tingati hurumende yatinayo iko zvino yatisiyanei panyaya dzokutarisana nouori pane yatakanga tinayo pakutanga. Ava vari kutoti tinoda kuti mubate vakuru vacho ivavo. For a start, the Zimbabwe Anti-Corruption Commission is the only investigative agency yakaita arrest a sitting minister. Kumwe kwose vaingoba kusina. Right now we are investigating quite a number. Asi tasvika pa point of arrest, but vose vanosungwa. And toda kutaura chokwadi ndakamirira Zimbabwe Anti-Corruption Commission. Hapana zvamatongerwo enyika vanouya kuti musabata uyu, batai uyu. Tiri kungobata chete kana docket rako rapera. Saka tiri kuzama kuona kuti uori hwekumusoro ndo hunotora mari yakawanda inonzi grand corruption. Unotora mari yose yeCovid-19 vanhu vagopera kufa muno. Saka vanhu vakaita saivavo ndo vatofana kupa priority. Ndinotenderana nepfungwa dzataurwa namai avo. Asi ngatitarisewo tione kuti yatinoti petty corruption iye inoitwa nevana vadiki iyo yakashata zvisingambobviri. Nemhaka yendichidaro, kana munhu akange tikatenderana kuti vanhu vakuru vatinoti maadults iko zvino vanokwanisa kuita zvouori ngatimboti 9 million, umwe noumwe akaba $3 a day, how much is that ingabiwa pa 9 million? That is 27 million being stolen per day. Kokana wakaba rutatu kana rushanu, it comes to grand corruption. Saka mai kana kuti baba vachitsvaira mumba mavo
vachida kusiya makachena. Havati ndoda kungobvisa mazipepa awo nemapieces echingwa achawira pasi. Vanosvipa zvese nedust. So seZimbabwe Anti-Corruption Commission tinofighta zvose petty and grand corruption. Saka Doc, panoita ma-perceptions ayo kuti mamuchitsanangura basa ramunoita iko, but panoita ma-perceptions ayo kuti panonziya vanoti catch and release. Mungatitsanangura kuti zvinofamba sei zvana catch and release zviya, because there's a perception yekuti pana vanhu vanosungwa but hapana kwazvinozoenda. Maita zvakanaka ende mubvunzo watanga tichitarisira seZimbabwe Anti-Corruption Commission. Ndoda kuvimbisa vateereri vedu kuti kuZimbabwe Anti-Corruption Commission hatina chinonzi catch and release. Musungwa wese nyaya yake ikafewa, doketi rikapera, tinotora musungwa wedu nedoketi noumbo tohwindisa kuNational Prosecuting Authority. Okay. Ivavo ndo vanoseta date rokuti munhu unouya kukoti musi wakati vatanga vaona kusimba kweumbowo hwacho kuti munhu anomiswa here pamatare. Okay. Right saizvozvo musungwa apiwa date rake, isu tavakuenda samawitness, nyaya yopinda mudariro. Yapinda mudariro imomo, chekutanga chatinoita seZimbabwe Anti-Corruption Commission ndezvokuti takatarisana nemhosva yaitwa nomunhu weuore, tinoramba kuti munhu apiwe mari yechibatiso, nokuti unotogona kutozoshandisa mari yacho yakaba. Saka tinenge tichikurudzirawo kuti zvichigona dai munhu ambochengetwa mukati. However, mutemo wenyika toda kuti vanhu vabate ipapo, zviri muconstitution, mhosva yese zvayo munhu une kodzero yekupiwa yatinoti bail. Saka vazhinji vanoona vanhu vachizoti munhu uyu akasungwa neZimbabwe Anti-Corruption Commission kana namapurisa akungofamba mustreet. Nyaya inenge iripo ndekuti munhu anenge apiwa bail, and bail riri pamutemo. Vateereri vedu ngavanzwisise chinhu 1 ndechokuti kana munhu ari pabail wakangofanana nomunhu ari mukati. Dai ukamubvunza kuti nhaiwe wakachata gore ripi, anogona kuudza musi wokuenda kukoti. Nokuti maari mupfungwa ndezvokuti ndondoti kudini musi wandiri kundotongwa panyaya yangu iyi. Saka kana uri pabail wabisa mari yechibatiso, asi unongova musungwa wakafanana nomusungwa ari kuseri. Saka naizvozvo catch and release kwedu hakuna. Vanoreleasa vanhu ndevamatare ende vanoreleasa zviri pamutemo. Okay. Matatsanangura yakati rebei bandoziva kuti maipagwauya nevamwe vanogona kunge vaine mubvunzo, maipagwauya bvunzai mubvunzo ini. Ndofunga sekutsanangura kwavanga vachiita kuda pamwe tingati hedu seZaki vachiri pabasa, nokuti zvimwe zvavanga vachitsanangura pamwe unombofunga kuti Zaki iriko here kana kuti haiko, nokuti hatisati tanyatsoona paenforcement apa kuti vari kunyatsoenforsa here even zviri kuitika malaws ari munyika. Kana vanhu vabuda mazviri chero vanonzi vanosungwa ivava ndizvo here kuti ndezve vanenge vabuda nebheu hatizivi hedu, asi shuviro yedu ndeyekuti veZaki vatibatsire senyika tose, uye tachimbotaura isu tichiti corruption iri kufanira kutanga kureformation, inofanira kutanga kubva kumusoro, including iyo Zaki yacho pachezvayo. Is it doing everything in good faith? Vari kunyatsoita here basa ravo chaizvo kana kuti vari kuti apa tombobata asi apa pana ndingitombosiya. Hongu vari kuedza nepavanogona napo tazviona, tatoonewo vachitaura kumahospitals, recruitment yemanesi zvakanaka izvozvo, asi kuchine matambudziko nekuzvipatara chaiko unosvika uchiudzwa kuti hakuna mishonga, asi hama yemunhu ikauya inotobva yaita sei yapuwa mishonga yose yakakwana. Saka ipapapo Zaki mune basa zvopadi, mune basa. Hongu isu tiri vaKristu tinofanira kuita according to the Bible, asi zvakare nekuda kwekuti dzimwe nguva zveshwa zvachimbotaurwa panoshayikwa option to some extent zvikuru kumaparastatals. And remember kuti maparastatals aya ndo zvimwe zvinhu zvati hatigoni kurarama tisina magetsi, hatigoni kurarama tisina mvura, zvese izvozvo. Saka demambononanga ikokoko kuti zvitinakire isuwo vekereke tochigona kupindawo mukuti pfungwa dzedu nendangariro dzedu taakuziva zvatinofanira kuita pamberi paMwari, asi tichibetserana. Nokuti isu tikangoshanduka toga isu kumusoro ukasashanduka nezvimwe zvese izvo hazvishandi, nokuti ndogona kungozomira ndiri ndega asi kuvamwe vese, asi tinotenda nebasa ramuri kuita.
paita maobservations nemibvunzo yakabatana. Tinotenda chaizvo nemaobservations amaita iwawo. SeZimbabwe Anti-Corruption Commission tine chinhu vani chatoda kurumbisa ruzhinji rweZimbabwe ndokuti hakuna institution isina corruption mukati mayo. Izvozvo zviri pachena. Corruption itovapa ingava hombe kana ingava diki. Kunetseka kunoita vanhu vaenda kuzvipatara kuGMB, kushaipa kwamagetsi nezvimwe zvese. Yes, panogona kuva nemashortage emari chaichaiyo kuti nyika zvinodiwa ipapo zvinobva kune dzimwe nyika. Nyika yotadza kuwana foreign currency yakakwana. Asi pazvishoma zvinenge zvauya izvozvo, isu seZaki ibasa redu kuona kuti zviri kugovewa kana kuallocatwa nenzira iri written down, iri approved, vanhu vachitevera atoti procedure manual. Saka munhu akaenda kuchipatara haafaniri kuva nomutsauko wekuti hama yanesi yavuya uyuwo asina ukama nouyu yanesi yopiwa zviri nani uyu woshaya. Izvozvo hazviiti nekuti chitsidzo chinopiwa vanhu vokuhealth nechokuti makastoma avo varwere. Saka murwere watanga kusvika unofanira kutopiwa ipapo. SeZaki tikasvika tikatozviona izvozvo, tatova kutobata kuti pane problem yatinoti corporate governance. Administratively zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka tinobva tabata CEO wacho, tobva tabata madirectors acho, we take them to account. Okay, ndoda kuzoti patinenge takunopedza program mozotisirawo madetails ekuti vanhu vangakubata sei kana vachinge vasangana nemasituations ekuti pamwe vanoona kuti apa panenge paitika corruption. Saka tinchazodawo madetails ekuti vanhu vanobata Zaki sei. Takunopedzisa Manambiki, hanzi hakuna institution isina uori, including the church, na? Yes. Ngomarei ndoda kupindura mubvunzo iwose zvizvi. Ndinonyanya kufarira hangu kuti mukutaura tine kumusoro nepasi. Kutaura tine kumusoro nepasi. Asi ndinoramba ndichichallenjwa kuti kumusoro kwacho kungori futi nemuKristu. Saka ndo panoramba tingori nechallenge yangu kuti sevanhu, how are we taking it? Kuti benchmark redu isusu ishoko raMwari. Nekuva righteous in the eyes of God. Hondo inozovapo ndeyekuti ndoda kuti tiri avoid kusiya responsibility yose and say Zaki should do something, Zaki should do something. Ndine an example David waita abuse of office. Watora Uriah wamwisa pafront kuti anonga aende pafront for the sake yekuti nitorechi mudzimai zvaaramba kuita zvindatadi aite kuti ndigomunenera kuti mhosva kuti mudzimai nhumbu ndeyako nekuti wakauya ukadi ukaona mudzimai wako, asi waramba. It took a prophet of God kuti I have to confront David. Saka ndoda ngoti sevaKristu pambacho tine responsibilities yekuti kumwe kwatinoti kumusoroka ndisu tine greater opportunity yekusvikako kudarika Zaki. Nekuti Nathan anosvika kuti no mambo munhu yeye ndimi apedza kutaura naDavid zvikadai kuti mambo munhu yeye ndimi atokoreka David. Saka ndikuda kuti tive neresponsibility yekuti every institution has got its own level of corruption. But from my belief, every institution in Zimbabwe has got a religious person. That's somehow what I want to believe. Saka izvo zvinova kuti challenge sevanhu kuti should we wait for Zaki or we have to correct each other kuti gentlemen izvi ladies izvi I think we need to correct it. Nekuti pamwe pacho wati kuti mukuru, pamwe pacho Zaki is a citizen to Zaki, but to me is an uncle. And I claim Christian principles, but my uncle is a problem to Zaki kuti Zaki kunefu nani ana sekuru vangu inini asi nina sekuru vangu tiri vaKristu. But what do we share as inini na sekuru vangu? Tinoshare in terms of corruption. Saka ndakuti tizvibvunze sevanhu tichidzokera pahunhu uya hwekuti sevanhu tinokwanisa here kuita confront each other tasangana kumamishoko nevandiri kuti kumusoro wacho nandiri kuti kuzasi wacho kuti iwe kuzasi kumanyanya corruption yekuchinja mari kuroad. Imwe kumusoro uku tohwa kuti vana sekuru muri kutorawo chakati muchigovana ikoko. Can we get to that level? Then as a country we go somewhere. Okay. But if we continue to point at Zaki
at times ndindi kutovigira Zaki ati kuti Zaki kandibvunza unoziva kuti handisekuru wangu oda kubvunza nezvawako saka Zaki I want to open up anything to Zaki. So it has to come to us first. Ngatidzokerei maprinciples eshoko raMwari. We need to cleanse our nation. We need to cleanse our organizations. As an organization, let's cleanse it. I do not talk about church corruption because it's another issue. But inofanira kutaurwa. But tichadzoka kwamuri regai vamakamadzi vapinde panyaya muchitaura ndofunga vanenge vanga vachida kutaura. Indingada kuti dhoko atitsanangurire kuti ngabatsirika sei. Paita scenario yekuti ini semukristu ndikufila kuti zvinhu zvandoda kuitiswa izvi hasiri izvo. Asi pamwe ndiri kutya munhu wandakamira pamberi pake anga mupurisa kana any other official. Pamwe ndiwe VID kana ndewei. Ndiri kutya kuti ndingakwanisa here kuzomukikirisana naye. Ndichimuti ini ndiri right. Nekuti iye anoda kutora advantage kuti ndigomusiyira mari. Nekuti pambacho unonyatsona kuti hanzi special akaziva kuti uri mukristu. Nekuti pambacho unongoona kuti apa kunetswa kwandiri kuitwa uko hakuzi kwokuti pane mhosva iripo. Asi ari kuziva kuti akaramba achindishunguridza ndichasiyachi mari chete. Iye agoisa mari iyo mumwe make haisi kuenda kuhurumende nekuti hapana mhosva yapara. Saka tingabatsirika sei? Ndasangana nemunhu ari pamberi pangu is an official indiri kuziva ndiri right. Tinotenda nemubvunzo wacho iyoyo. Chokutanga chatoda kuti tisimbise zvikuru ndochokuti ngatiti uri kuzvifambira wabva wasangana nomupurisa. Mupurisa akati akusunga anofanira kuudza mhosva yako zvakazara. Nokuti ari kuchaja nesection ipi yomutemo kusvika iwe wagutsikana. Kana iwe usina kugutsikana wasungwa nomupurisa iye usamhanyira kubvisa mari yefufuro. Kumbira kana kuti enda pakamba yauchaenda nayo nomupurisa iye panotovana officer in charge. Wosvika utaura kuti ina hangu handisiri kuzotaura chimwe chinhu. 1 kusvika lawyer rangu rasvika kana kuti 2 ndiri kuda kutaura navakuru vapano. Pane mvumo iyoyo yaunopiwa zvisina kana dambudziko iroro. Chepiri chatinacho seZimbabwe Anti-Corruption Commission tine atinoti whistleblower lines amogona kushandisa. Pano patiri kuona parikitika zvakati nezvakati nezvakati. Isi tine rapid response team yedu yokuti tichiwana information tinoactivate vanhu vokwanisa kusvika pamunenge muri. Tambenge tichitaura nenyaya yokuti vanhu vekanso vanoti tibhadharei mari. Batai kamari yacho vari kutaura vari kuti vari kuda $50 kuti vaite basa ravo. Imwe muchikwanisa motifonera. Panapa tatifanira kuitirwa basa redu navanhu vekanso. Asi vava kuda mari yacho mumwe chakati kati vari kuda kubikirwa sadza. Svikaivo pano. Isu toactivate rapid response team yedu yosvika ipapo. Ticharonga nemu kuti mukwanise kuti muvape mari iyoyo nokuti tinofanira kuzova sei chatigowana mari iyoyo. Kana zvagona munofanira kushandisa mari dzokubasa kwedu isusu. Kwete kuvapa yavo. Yedu yatinenge takafotokopa nechakudhara. Zvokuti tikaitora kubva maari tomuzomuudza kana ari munhu wekanzwa kuti aiva mari yavatora iyi oona mapepa aro apa ndiyo ku-anti-corruption. Saka vamai ava kana kuti baba ava havasomudzwe mari iwo watobatwa ndiyo yatinoti trap iyoyo. Iyo yakanakira kuti haizodi umbowo hwakawanda apart from that. Although ina mastages ayo yokuti tofanira kutanga taita maapplication okuti toda kundotrapa nenguva yakati. Saka musi wavanouya mukangozvipanguva yokuti pane vhiki pakati kasirai matiudza. Kana pasina vhiki zvapo tiudzei still tione tingagona kubatsira sei izvozvo. SeZimbabwe Anti-Corruption Commission tiri kufamba muma-institution ose public and private nomuma-churches tichikurukura navanhu nokudzidzisa vanhu tichisiya taestablisha watoti ma-integrity committees okuti vanhu vanonyeverana kuti zvamuri kuita handizvo izvi. Sezvatambotaura kuti nyaya haisi yokungosungana inyaya yekudzidzisana. Todzivirira hori kuitira kuti mbavha dzisangowandira kujeri chete. Nesuwo tochengetedzawo unhu hwedu. Right. Zvakawanda. Ndoda kuti ndiye maladies ari papanel pedu but time yedu yapera saka takuda kungochingopedza zvabuda mu discussion yatanga tichiita. Rega nditange nemind ari kwamongopedzisa zvamabata zvatinofungidzira zvingabatsira vanhu tichidzoka nokuno amanamike ndichapedzisira nemi. Ndoziva kuti maipagwawo yavanga vachida kuti titaure nenyaya yamusikuda kutaura nekuti nyaya hombe yecorruption muchechi. Mind ari mazvitai inini ndanzwisisa nezvamatsanangura ve-anti-corruption asi ndinoona kunge panoda dzidziso yakakura kwatiri isu vanhu vari musociety hatizivi
chokwadi chacho ndechekuti mutemo hatiuzivi. Mupurisa akatanga kundoza kuti iwewe zvawaita izvi hausitobvazoti nyaya yakakura zvokuti ndinotanga kudedera ndikutadza kuziva kuti ndodi zvitona nundipe $10 kuti uende nyaya isati yaenda kumberi ende inini ndinopedzisira ndapurisa $10 yeni kuti ndiri kutya kuti pamwe zinyaya iri hanzi zinyaya iri ini handisi kuziva mutemo. Saka chandiri kuona ndechekuti tiri kufanira kunyanya kuziva mutemo ngaudzidziswe vanhu vazive mutemo kuti kana ndadai zviri kumboti mhosva yangu yakamira sei ine faini yemari kwete ndinongoudzwa kuti zimhosva. Saka ndinongogara ndichingotya ndozvekukonzeresa mabribe nemacorruption nekuti ini ndakuzongomhanya kuti rega ndingovapa 10 ndidi ndisiyiwe hangu asi nyaya yekuti handisi kusiwa. Saka hanzi improve education and awareness more enhance zvamuri kuita nechakare maipagoya musabvunze mibvunzo yemacorruption yemukereke because hatisisina time. Tenda kuti ichava imwe yechitatu zvakare program. Ini kuda chandingangosummariza ndechekuti kuda sevaKristu homwe tiri kurarama tiri musociety yakazara necorruption, tatozvinzwa mapazi akawanda, asi sevana vaMwari uyai tiportray chiKristu chedu, uyai tiratidze umwari nezvatingadzidziswa neshoko raMwari rinotirambidza kuti hatifanirwi kuita bribery. Hanzi neshoko raMwari inokonzeresa injustice at the end. Kune vamwe vatori kumajere because umwe akangobhadhara fufuro yake akatoti handamhosva ikarovererwa pane asina. Saka zvakakosha savana vaMwari, let us depend on God in everything that we do. Mwari vedu havatisii takadaro, havatinyadzise. At the end kana tichiprosper, we are going to prosper. Tisatyora mitemo tichida kukasika kuti zvinhu zvidi zvikurumidze. Mwari vagotibetsera nyika yose igodi kuita zvakanaka, asi zvinogozha but hanzi isu hatigoni tega asi tinogoneswa naMwari. Amen. Vamakamadzi kagaga tinovara zvikuru nedziso yatawana zvikuru pakuti tine zvatinokwanisa kuita kuti tisambunyikidzwe. Tinokwanisa kubvunza mapurisa whoever arikupomera mhosva kuti mhosva yauri kunipomera yakambomira sei. Tinokwanisa kunokumbira kuona vakuru vemapurisa kuti who is in charge here, vamwe want to member in charge, want to officer in charge. Uye ndinokwanisa kuti ndisandataura gweta rangu ringe riripo kana ndinaro. Saka tafara nekuda kweinformation iyoyo, asi zvikuru isusu tiavoidanewo nekuofa corruption nekuti kazhinji tisi tinotanga kuofa ndiregerere ndikakupa a little bit ndiregerere ndiende tizvaavoid. Dr. Magiga, maita nokuya kwenyu, regai mupedzise mozotiudza kuti vanhu vanogona kubatai sei. Tinotenda chaizvo nomukana wamatipa, ticharamba tiri tese pazvirongwa zvinotevera vanhu vaMwari tichisimbisana kuti tirwisane nedambudziko iri. Vanoda kutibata seZimbabwe Anti-Corruption Commission tine WhatsApp namba yedu inofarirwa navanhu zvikuru inoti 0719 529 483. I think dzokororai namba iyoyo vanhu vanyatsobata. Namba yedu inoti iri pa WhatsApp 0719 529 483. Saka vanhu vave vakasununguka kutipa zvavanoda kana vaida kutinyevera, isu hatire kuti tazviwana kunani. Tinoshanda navo zvakanaka. Kubvunza mubvunzo. Kana kubvunza regai nditende vadare vedu nekutenda imi vateereri nekuvanesu paprogram ino. Takaita in 2 parts but munongoona kuti still time yedu haina kukwana, tine zvakawanda zvatasirira, asi chinangwa cheChurch and Society ndechekuti titokonyenya apo nepapo muwanawo zvamunobudisa ipapo pane zvatinenge tataura. Regai nditende vadare vedu zvakare ndopedzisira mufundisi Manamike mongotipedzisira masentiments enyu okupedzisira mobva matipedzisira nomunamato. Okay, thank you very much. Toda kutenda nechirongwa chakanaka uye nenguva yakanaka. Ndichapedzisa nema-scriptural reference matatu andofunga kuti anosummarize what we were saying. Chekutanga, I will summarize and I will talk about a story about Agrippa and Paul. Paul wabatwa akawana kuna Agrippa. Zvinonzi Agrippa wakamuvharira for 2 years. Shoko rinoti waifunga kuti zvimwe uchapiwa mari. Kureva kuti vaKristu, let's be very clear, pari pamwe patinopushwa to the corner, let's accept kupushwa to the limit for the sake of preserving our dignity. I think 2 years wakavharirwa usina mhosva
munhu achifunga kuti achapiwa mari, I think it's a long period of time. Saka vanomira ma 3 hours parod nema 30 minutes parod, tikafunga munhu akagara 2 hours in prison asina mhosva achiti handibhadhari, but Agrippa achifunga ndingapiwa mari yekuti murume uyadi abude, but something of that never happened. Chechitu chandoda kupedzisa nacho ndicho chekuti the second scripture it's 2 Kings 19 pantauro nyaya yaKing Hezekiah. King Hezekiah akabhadhara hanzi pfuma yose yesirivheri yakanga iri mutemberi achipa vaAsiria, achifunga kuti zvimwe zvingaunza rugare, asi achipedza hanzi vakazvitora ndokudeclare futi hondo paari kuti atatora, but we are still fighting with you. Saka pambacho kuti we can bribe, we can do corruption, but munhu andapa corruption anogona kuti unozana the second person kuti no, apo takapiwa mari zvakati last week, zvinhu zvavo hazvisi in order, go and get another one. Saka it might not solve our problem. The third one is vana David vanoti neimwe nguva, vana Daniel neimwe nguva vanoti Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira, we will not do these things. Saka pambacho we have to stand our ground. Absolutely. We have to stand kuti whether ndasai anozondimirira kumberi uko, but I will stand my ground. I'm innocent. I'm not going to do anything that is corrupt. Saka want to thank Mwari nemukana unovatipa vatitungamirira gaiti namati. Mwari wekudenga tinokuvongai, tinokutendai Masimba ose, tinokukudzai nevadare vanga vari pano, tinokutendai nababa vaMakamadze, tinokutendai namai Ndarukwa, tinokutendai namai Pagwauya, tinokutendai kunyange nacoordinator wedu, facilitator Mukoma Rei Mawerera. Tinokutendai chose Mwari nemuenzi wedu wamatendedza kuva pano from the Zimbabwe Anti-Corruption Dr. Magiga. Kunamata kwedu Mwari kudenga kuti naivo vane basa guru, isitanga tichingokurukura pfungwa dzedu, asi ofisi yavo ine basa guru kuti uori uderere munyika yeZimbabwe. Tinokutendai Mwari kunyange nema camera person vari pano, the crew behind the scenes, varangarire Mwari kudenga munhu wavo aropafadzwe nemi, imi mugotitungamirira. Tinonamata Mwari kudenga this program ive as educational as possible kune vanoiona nevanoinzwa kubva zvino kusingaperi. Amen. Serera imanzi awa anoimba ikoko koazi avatuma vanogara ikweyo vanonasi maponerwa muchengeti chifarai chivayo haleluya Kristu Jesu chikudza ndokugwinya kwashe wedu wokudenga-dengako vanhu vave nomufaro rugare panyikawo zuva rinotaponerwa muchengeti Kristu she ngatiimbe haleluya tigokudza Jesu she tiriro imanzi awa anoimba ikoko koasi avatumwa vanogara ikweyo vanonasi maponerwa muchengeti chifarai chimbayo haleluya Kristu Jesu chikudza ndokubwinya kushiwedu wokudenga-dengako vanhu